2, Mark chapter 2. Give Mozimunya. God bless you. Mark chapter 2. A few days later, when Jesus had entered Capernaum, people heard that he had come home. So they gathered there, and there was no room left, not even outside the door. And he preached the word to them. Some men came carrying, bringing to him a paralytic, carried by 4 of them. Since they could not make him enter to Jesus because of the crowd, they made an opening above the roof. They made an opening above the roof. There was no normal entrance. Dora arisina kuvarwa, but vanhu vakaya nehama yavo kuti vapinde nayo inorapwa kuna Jesu. Havana kukwanisa kupinda because of the crowd. Ndoda nditaure pamusoro pevanhu. The crowd, vanhu. Muupenyu hwemunhu mune vamwe vanhu vanova a blockage muupenyu hwake. Zvingava mubusiness kune vanhu vakamira so that your business will not prosper. I know hatirwe nenyama neropa asi nemweya. Chandinoziva ndechekuti kune vanhu vanogara panyika who stands as agents of the devil to block somebody's success, somebody's business or something else. Kune vanhu vanogona kugara mumarriage muwanano, kune vanhu vanopinda muwanano yako to scatter it. Kune vanhu vanopinda mubusiness rako to scatter it. Kune vanhu vanouya muupenyu. The devil uses people. So there are people who are supposed to be moved. Ndiri kuona kuti vanhu vakauya nehama yavo vakatadza kupinda nekuda kwekuti vakaignore nhau yekutaura nevanhu, yekukumbira vanhu kana yekusurutsa vanhu. Ndoko vanobreaka roof pamusoro pemba vakapaza roof. Vakapinda an entrance isiri normal. Kureva kuti sometimes there are things zvatinotora normally kuti aiwa door richavhura vanhu vachaneta zvinhu zvichaita. Asi kuna varume vakaziva kuti vanhu havasi kuda. We need to break the roof. So breaking the roof, that's a picture ye criminal act. Breaking the roof, that's a picture ye vanhu vane hasha vakatsamwa kuti we must make an entrance. Nofanirwa kupinda chete despite kuti vanhu havadi. But I've discovered kuti we also need to pray or to deal with the people standing as a blockage to your path. Murugona ti murume paakapinzwa nepamusoro perufu akaendeswa kuna Jesu ndokubva aporeswa. Healing yake iri mukati, but mukati hamupindike nekuti makazara ende pane vanhu vakamira. So a person can be somebody ari kuyuzwa nadevil to be a blockage. Uchaona kuti Matthew chapter 2, Joseph in a dream unonzwa neangel kuti now you can go back to Egypt because Pharaoh is dead. Shoko raMwari rinotaura pamusoro pekufa kwemumwe munhu kuti Jesu agone kudzokera kwaakabva. Now you can go back because Pharaoh is dead. I know it's a bold and dangerous statement when we talk of death yemumwe munhu. But on this text, shoko raMwari riri kuti Pharaoh is now dead. Maybe I need to read. Tigone kuzvinzwa tese. Matthew chapter 2 verse 13. So when he had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, take thy child and his mother, escape to Egypt. Stay there until I tell you, for Herod is going to search for the child to kill him. So he got up and took the child and his mother during the night and left to Egypt, where they stayed until the death of Herod. Until the death of Herod. Bible have not suffer not a wish to live. Anyone is what I need also to read the text. 2 Kings chapter 7. Elisha unotara mazwi kune mumwe murume achiti verse 2. You will see it with your own eyes, answered Elisha, but you will not eat any of it. Ndoda kunamata a violent prayer. Bible wrote, touch not my anointed and do my prophets no harm. May the anointing work on your behalf to deal with somebody who is standing against your business, against your children, against your marriage. The one who knows to scatter marriage yako, the one used by the devil to scatter your business. I stand as a servant of God. By the reason of the anointing, I command the angels of war to take charge in this mission. Anyone standing want to scatter your business, your marriage, your career, your life,
out of the way in the name of Jesus. Out of the way in the name of Jesus. Out of the way in the name of Jesus. Varuma vakaenda nepa msoro pemba vakapwanya rufu yemunhu. Imhosva yavakatoita yekupwanya rufu yemunhu, imba yemumwe munhu. Nekuda kwokuti vatadza kudhila nevanhu vakamira padoor. Vanhu vakamira padoor havasi varidzi vemba, asi ndo vanotova a blockage muimba isiri yavo, and vachitadzisawo vamwe vanhu kupindawo. People are so wicked. Kune vanhu vanomira mudzimba dzisiri dzavo, wotadzisa vamwe vanhu kuwana blessing iri mumba imomo, yeti imba iyoyo haisi yavo. Mandibo shataka. Rabba shataka yadabo shalianda. I stand in the authority of the anointing and the grace of God upon my life. May the angels fall take charge. Paservice ino panguva ino ndiri kunamata newe mudikani. Zvichida muupenyu hwako mune vanhu vakamira. Zvichida muupenyu hwako muna Herodha arimo. Iye wokuti kana akaramba aripo unotobva muarea iwewe. Jesu akabviwa naye akaendwa naye. Nokuti vapiwa an instruction yekuti Herod is after the child. Asi vanozoudzwa kunzi now you can go back for Herod is dead. Anyone standing as a witch, Bible rati suffer not a witch to live. Anyone standing on your path on the doorway for you not to enter. Munhu uri kukutadzisa as an agent of the devil, standing as a blockage in your life. Father, this morning I pray. Father, this morning I pray. Father, this morning I pray. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anyone standing as a blockage, kujoye family yako. Anyone standing as a blockage, akamira pa financial door reupenyo wako kuti mari regere kubatika. Anyone standing as a blockage, an agent of the devil against your health. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Isati uzopaza roof. Taakudhila nevanhu vakamira ipapo. It's high time the enemy must be moved off. It's high time the enemy must be moved off. It's high time the enemy must be removed. The devil works with people. Kune vanhu vanova ma-agents of the enemy. Zvakuti iwo uchitai watirwe nenyama neropa unenge uri right. But chinzwa ka the devil ane vanhu vaanomisa munzira yeupenyu hwako. Dai varume havasina kuenda pamusoro pemba kundopaza rufu kuti vadzikise hama yavo. Uri kuona here kuti nyangwe dhora ravhurika but hapasi kupindika nekuda kwevanhu vakamira ipapo. Muupenyu hwemunhu wese munogona kuita vanhu vakamira. Muupenyu hwako iri chandirwadza ndechekuti vanhu havanga vauya kuzonzwawo shoko. They are not the owners of this house, but they became a blockage to others. Varuma vakamira padoor havasi varidzi vemba iyi. Mumba makazara vanhu vachiparidzirwa naJesu, which means vanga vatouyawo futi as visitors. But they are standing as agents of the devil. Chiona ka, vauya kuzonzwa Jesu achiparidza, but vakudzivisa zvinogona kuitwawo naJesu. Vakudzivisa breakthrough yevamwe vanhu vanonoka kuuya vauya kumashure. Ndaitasira kuti vanhu havave netsitsi. But I've discovered that people are wicked to that level. Jekuti kunoita vanhu vanototi ndinobeja kuti ndiri mupenyu zvako hazviti. Mu life kune vanhu vanotaura mashoko anorwadza nekurema kudaro. Kuti as long I'm alive hakuna chiri kuzoita muupenyu hwako. Muupenyu kune vanhu vanotaura mashoko anorwadza nekurema kudaro. Kuti as long ndiripo chini chauchibate. As long ndiripo dhoira harivhurike. As long ndiripo zita rako kumusoro kwarigone kugamuchirwa. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Anyone standing as a blockage, anyone standing as a blockage, anyone standing as a blockage, muupenyu vana venyu pa platform ino panguva ino. Munenga viswe by fire, by power, by fire, by power, by fire, by power, by fire, by power. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Remember, vakadzi vachienda kuguva raJesu, vakadzi vachienda kuguva raJesu vaibvunzana munzira, ndiani uchatibvisira dombo. Bible roti vakasvika dombo racho rabviswa. Dombo iri chariri kubvira haisi nyaya yekuti vakadzi vapinde bedzi, but nekuda kwekuti kuna Jesu ari mukati anofanirwa kubuda uye nekuonekwa. So there are times yekuti vamwe vanhu vanomira sedombo muupenyu hwevamwe vanhu. Ukatarisa nyaya yaLazarus uchaona kuti Jesu anotanga ati bvisai dombo. Dombo rinogona kurepresenta vanhu chaivo muupenyu vanofanirwa kubviswa. Mwari ngaakubvisire vamwe vanhu. Oza there are times yekuti unogona kuvada izwa vanhu pavari kuisa dombo paguva raLazaro. Havadi kuti munhu uye kwavari. That's a proper way, a right way yekuvhara guva rake. Kunati vakariisa nekuda. But Jesu unotiribvisei. Une vanhu vawakagamuchira muupenyu nerudo. But it's high time with the earthquake of God. Vakadzi anzi pavakasvika, the stone was moved away. God caused an earthquake. May God on your behalf, may God on your behalf help you. Nokuti rimwe dombo hauna simba rekuribvisa. Paguva raLazaro dombo rakabviswa nevanhu. Paguva raJesu vakasvika dombo rabviswa. There are people vari beyond your control kuti haugone kuvabvisa muupenyu hwako. Kune zvimwe zvinhu zvokuti you try by your own power and effort kuti uzvibvise, but hazvisi kubva. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire nyasha. May God help you to remove each and every person who or she is a blockage mu life yako, mu destiny yako. Baba ndikunamata muzita raJesu Kristu eNazareta. Anyone standing on the doorway of my life, anyone used by the devil to become a blockage to my destiny, anyone used by the devil to be a blockage to my marriage, a blockage to my business, a blockage to my career, a blockage to my ministry, be removed now. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The violent shall take it by force. It's high time you become violent in the spirit and deal with every spirit, every manner of spirit. Irikushanda semunu akamira pa doorway ye breakthrough ya upenyo wako. These people are not the owners of this house, but they became a blockage to others. Vasiri varidzi. People are so wicked. Muzvinhu zvisiri zvavo vanopinda mazviri. Odzivisa vamwe kuwanawo blessing yavari kuwana imomo. Muzvinhu zvisiri zvavo vanotouya kuzokudzivisa kambani haisi yavo, but havafarire kupromotwa kwako nekusimudzirwa kwako. Chechi haisi yavo, but havafarire chipo chiri mauri, chechi iri yaJesu. Kune vanhu vakuti kana vapinda muzvinhu havadi kuti vamwe vapindewo. Muupenyu ufunge kune vanhu izvezvi vanhu, kwete mweya, kwete mademoni. Demons, they work with people. Spirits anoshanda futi, they are agents of the devil standing in the pathway of your life. Ina handisikuda kunoenda pamusoro pemba ndonopaza rufu yemunhu. Ndakuda simba raMwari, simba raMwari, simba raMwari, simba raMwari. Rinoita kuti kana vakadzi vakasvika kuguva raJesu vasvike dombo rakabviswa. Havazive kuti rabviswa sei dombo ranga rakakura. But ukaverenga deep unozwa shoko richiti there happened an earthquake and the stone was taken away. An angel of the Lord came down and removed that stone. An angel of the Lord came down and removed that stone. I need to get that scripture. I need to get that scripture so I can read. I need to get that scripture. An angel of the Lord came down and removed the stone. Makatabo shaliandarabosa. Mandi boloshia katalabosharia badada basatiandi. Reda bayaka laboshia takila basanda. Rada dalabosha liga basata labosha. Menta bareke dalabaziga rianda laboshia kata. Muchene makatendeka. Makarura mamuninyasha monogona. Makarura mamuninyasha monogona. Nokoti munotida, nokoti munotirwira, nokoti munotichengeta. Biri nekukuzwa, nekuongwa, nenyasha, nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa. Nokoti makatendeka, nokoti muri muchene, nokoti makanaka baba. Wamasimba ose mchene wakarurama, mchene wakarurama, mchene wakarurama. Exodus 16 verse 4. But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. Their question along the way, Exodus 16 verse 3.
They asked each other, who rolled away the stone from the entrance of the tomb? But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. The stone had been rolled away. Zvawusingagone kubvisa munamato wangu mangwanani ano, Mwari ngavazvibvise. Pane imwe entrance yaunofanirwa kupinda. Pane imwe nzvimbo yaunofanirwa kusvika. But ine vanhu vakamira sematombo ipapa. Vanhu ivava hauna simba rekuti ugone kuvabvisa. Vanhu ivava hauna voice rekuti ugone kuvabvisa. But this is my prayer this morning. Anyone standing on the doorway, on the pathway, aripa entrance, arikuda kukudzivisa kupinda mukati mune breakthrough yako. Bible rati kuna Joseph, now Herod is dead, you can go back. Variko vanhu vakataura mazwi aya kwauri vakati over my dead body. Variko vanhu vakataura mazwi aya muupenyu hwako kuti as long ndiri mupenyu zvazviite. Variko vanhu vakashandiswa nemweya yetsvina vakamira mukati mewanano yako kusvika wanano yako yaane separation, kusvika wanano yako yaparara. Vanhu vakamiswa nemweya yetsvina mukati memba yako, mukati memhuri yako, mukati mebasa rako. Father, I pray, every agent of the devil standing at the entrance, your joy of my marriage, anyone used by enemy to scatter my marriage, to scatter my business, to scatter my children, I stand as a servant of the Most High God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, show yourself mighty, Lord. Show yourself mighty, Lord. Yaba satarabosha, mente teleboshiata, mande baladiata kalabasande, ibajaye kontabariga diasa, mante baladiaka korabazugadaya, ibajante ke maliga daya sokopa jayande, ribazaikata balamasianda kotaraboshianda. Father, in the mighty name of Jesus, anyone used by the enemy, Father, in the mighty name of Jesus, every agent of the devil standing against my marriage, every agent of the devil standing against my career, every agent of the devil standing on my pathway, be removed, be removed, be removed, be removed, be removed, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I command and I send the angels of hope. Girozi dzeondo ngadzipinde pabasa Mwari mangwanani ano mukati merino gore ra 2024. Andisiwe kuchema ndakachema zvikakwana. Mwari ndinyaradzei, Mwari ndiwanirewo nyasha. Baba simukai vavengi vaparare, Baba simukai vavengi vaparare, Baba simukai vavengi vaparare, Baba simukai vavengi vaparare, Baba simukai vavengi vaparare. Mwari wangu simukai vavengi vaparare, Mwari wangu simukai vavengi vaparare. Mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama, Mwari wamasimba ose anogona, iye anotida nekutirwira, anotichengeta nekutigonesa nguva dzose. Remekedzwai wongwai Baba, kudzwai mbiri yose nerikudzo zviwe kwamuri, nokuti munotida, munotirwira nekutigonesa. Raba sandere bosha, mentetele boshiata balasianda, mauga tsabarandele boshiata, eketele bosha ligabasata. Wanyasha mutsvene wakatendeka, simukai Mwari wangu, simukai Mwari wangu, simukai Mwari wangu, simukai Mwari wangu, vavengi vaparare. 2024, Jehovah, I call it the year of judgment. Judge them, O Lord. Judge them, O Lord. Jehovah wehondo, tonga ivana avamwari, Jehovah wehondo, Jehovah wehondo, Jehovah wehondo. Ndaramba kuwave kuchema in this year of judgment, in this year of God's judgment. Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu Baba, Mwari wangu, Mwari wangu, mtsvene wakatendeka. Yemi makandiita mudziyo mukati meuno mwaka munyika ino kuvanhu venyu. Mutsvene shoko renyu rinoti, touch not my anointed and do my prophets no harm. By the reason of the anointing, by the reason of the anointing on this altar, on this platform, I speak words into the spirit. I speak words into the atmosphere. Anyone standing against my life, anyone standing against my destiny, may his life be scattered. May his life be scattered. I speak a curse over anyone used by the devil to scatter my family. I speak a curse anyone used by the devil to scatter my finances. I speak a curse anyone used by the devil to scatter my family life. Father, in the mighty name of Jesus, ndaramba kuwayo kuchema Mwari,
ndaramba kuwawe kuchema Jehova, ndaramba kuwawe kuchema mangwanani ano, ndaramba kuwawe kuungudza, ndaramba kuwawe misozi. Imi Mwari muriko mchene wakatendeka, mugere pachigaro chenyasha nekusingaperi. Jehova wehondo, Jehova wehondo, Jehova wehondo. Zviratidzei Mwari, zviratidzei Mwari, zviratidzei Mwari, zviratidzei muchene, zviratidzei panguva yakadai, zviratidzei muupenyu vana venyu, zviratidzei muchene, zviratidzei muchene. Yavasandala bosha, mandere boshi yatatara bosa, riba jade mante balando, riandala boshi yatatala kosa, menta barandele boshi yata, iba santeke maliga daya, kompasha liga dela kontarabo sata, yada balandere boshuketa, iba zaleba liga dea konta, maleba dia kantarabo shiata, rebobo bobo siande, riba baba suketa, yeketele boshianda, malabariga daya, monta baladiasa, ministering angels, angels of war, arabasata kayata, baba ninotuma watuma weondo, let that person be scattered. Wesa kamira pa entrance, wesa nova a blockage, Mwari baba nana mata no kutenda, muzita ra Jesu Kristo e Nazareta, ima murambi makanyarara, muri Mwari Jehova hondo, enda muna hondo ya makakundikana, muchene ndiribano se muranda wenyu, dana mata kwa muru muupenyo wana wenyu, kune vanu wakamira Mwari, muupenyo wana wenyu mangwanani ano, kune vanu wakamira baba, muupenyo wa Ivoni Mvura, kune vanu wakamira muupenyo wa Nomsama Posa, kune vanu wakamira muupenyo wa Evnoj Nawashe, kune vanu wakamira muupenyo wa Captain Mangwiro, kune vanu wakamira muupenyo wa Catherine Maroa, kune vanu wakamira Mwari muupenyo wa Viola Makoni, kune vanu wakamira Mwari muupenyo wa Christine Mpandawana, Florence Malumba ndiri kunamata, kune vanu wakamira Mwari muupenyo wa Titi Situation, kune vanu wakamira Mwari muupenyo wa Angelini Shoko, ndiri kunamata mangwanani ano. Anyone standing as a blockage muupenyo wana venyu on this platform this morning, Jehova wehondo, simukai Mwari, simukai muzviratize, hatingalawe kuchema takatenda kunemi muchene, hatingalawe kuchema takatenda kunemi wekururama, hatingalawe kuchema muri Mwari wamasimba ose, Jehova wehondo, baba mangwanani ano. Everyone standing as a blockage muupenyu wafungisai mutena, everyone standing as a blockage muupenyu wa Tindo Patrick, everyone standing as a blockage muupenyu wa Beatrice, everyone standing as a blockage muupenyu wa Nemsama Posa, ndikuna mata mangwanani ano. Baba, let those people be removed. Vana wangava viskwe, vana wangava viskwe, vana wangava viskwe. Mabanyangwe tisina simba nao, asino kuti shokolenyo rati wakadzi wakasika ugwara Jesu, wakashika dombo ra viskwa, wakashika dombo ra viskwa, vanhu wakamira sematombo Mwari, tiregere kuwana zvatinofanirwa kuwana, vanhu wakamira sematombo Mwari, agents of the devil standing on my pathway, agents of the devil standing on my marriage, agents of the devil standing on my career, agents of the devil standing on my business, agents of the devil standing on my health. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, baba ndiri kunamata ngava viswe, vana venyu ngava pinde pavanofanirwa kupinda, vana venyu ngava bate zvavanofanirwa kubata, vana venyu ngava bate zvavanofanirwa kubata, vana venyu ngava pinde pavanofanirwa kupinda. Mangwanani ndanamata Mwari wangu, ndanamata nekukupai mbiri nekukutendai Mwari. Kana masimuka vavengi vanoparara, kana masimuka muchene, azvirambe zvakadaro nokuti muri Mwari. Yasamande bosha, mantele boshi yatatala bosa, mente baradia sakoba jayaka, mante baradia sakula basuketaya, ibajandege maliga daya, konta barasia ndele bosha, mente baradia sakuba jaliga da, mante baradia sakota la boshe, mente terebosia takula mahiga daya, mantora basianda, riba jadege, monta balase, eketelebo, riba sandia, mante baradiasa. Father, in the name of Jesus, every plan of the enemy against your people, every plan of the enemy be scattered, every negative voice be silenced in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba ndiri kunamata muupenyu vana venyu mangwanani ano, zvavanoshuwira nekutsvaka nyasha dzenyu baba ngadzivayambutse, ngavayambuke. Favor inobva kwamuri, favor inobva kwamuri, in the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha ngavakurwire mutikani, Mwari wenyasha ngavakuchengete.
I want to do a prophetic thing, a prophetic instruction, a prophetic instruction. You remember 2 Kings chapter 4 verse 5. Bible rinoti murume arasikirwa nemusoro wedemo. Elisha wakachikora bazi remuti. Ndokubva akanda pa point of entrance. Demo raiva pasi. Rikawana simba rekusimuka. Rikapamama pamusoro pemvura. Murume akarikavha demo rake. That was a prophetic instruction or action yaakaita to recover the missing exit. So I want to give you an instruction before we pray again. Get a glass of water. Get a glass of water. Get a glass of water. I want to pray with you. I want to give you a prophetic instruction, a prophetic instruction, a prophetic instruction. Get a glass of water. Pauri papo kana uri kumba uri kubasa. Just get a glass of water. I want to pray with you a radical prayer, a prophetic prayer. Get a glass of water. If you are done, let me know. I want to give you a prophetic instruction. Mande baladia sakota labosha. Unaona ile kuti Naman waenda kuhondo ze Syria. Naman kuhondo ze Syria. Mwari wakampa victory pa hondo dzake dzese. Bane imwe nguva wakadzokera nekuda kwemaperembudzi. Wakadzokera kuna Elisha kuti anoporeswa. Elisha ndokubva amupa instruction to go and bath mu river Jordan 7 times. Akaenda akanogeza. Bible not akadzoka ganda rake ranaka. Ndokubva aita chichemo chekuti munonditenderere kuti nditakure ivhu. Munonditenderere kuti nditakure ivhu rekuno. Kuitira kuti kana ndakunamata ndiri kunyika yekwedu, ndinamate kuna Mwari wa Israeli anoporesa. So mu spiritual realm mune inonzi law of representation. Mu spiritual realm, even in negative world, pa Satan. Saka uchiona kuti vanhu vane zvavanoita ma rituals. Ukaenda pakati pemigwagwa vane zvavanokanda, vane zvavanoita. Izvo zvasi zvine nyaya, but zvine spiritual significance in the spirit. Saka uchiona even n'anga ine mapfekero ayo. Kune dressing inotodiwa munyika dzemweya. N'anga dzine mapfekero adzo. Vekunyika vane zvavanoshanda nazvo zviri tangible. Our faith haisi pazvinhu zviri tangible. But by prophetic instruction or action, panoda very tangible. So vazhinji naona kuti vane mvura dzavo. Destiny just come. Vazhinji naona kuti vane, just give me a glass of water. Chera mvura uise mu water glass uye nayo. Just wait for me mfana ndonzire mvura. We want to pray, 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 we want to pray. We want to pray, we want to pray this morning. We want to pray. Baba mutsvene muzita Jesu wakatendeka Mwari wakarona. Neimwe nguva Jesu Bible rinoti vanhu vaudza mukadzi aita upombwe. Jesu wakakotama ndokubva anyora pasi. Vanhu vaida kumutaka namabwe ndokubva vabva. He wrote on the ground. Hatina kunzwa kuti akanyora kuti kudii. Hatina kunzwa kuti akanyora kuti kudii. Asi zvakaita kuti vanhu vasuduruke nekuti Jesu ane zvaanyora. Right, kana wawana a glass of water, get a piece of paper and a pen. Write your prayer request. Write your prayer request. Write the name. Kana uchiziva who's after you, who is the agent of the devil standing on your path. Kana uchimuziva by name. Inzwa, vakaipa kana vachifamba usiku vachiroya vanhu, vanotosvikira pavanhu chaipo. Spiritually, munyika yemweya mazwi anofamba. Kune muranda akati kuna Jesu, Ishe taurai mazwi, muranda wangu anopora. Words they travel. Words they travel. Mazwi anofamba. So you have write your prayer request on a piece of paper, or you have write a name. Ye munhu waunoziva standing on your path. Akati over my dead body. Ari kuunza matambudziko muupenyu hwako. Wanyora prayer request zitare munhu iye, just put it in the glass of water, like what I've done, and hold the glass. Anyone born of a woman who drinks water, anyone born of a woman who bath using water,
Anyone born of a woman, water has become a media now. You pray at the you have put the name inside. Father, I pray over this glass of water. Remember, Jesus Jesus is the healer. But akashanda ne a prophetic instruction. Akapamu an instruction on what to do. Munakanzi enda undogeza. Aisi mvura yakapedza upofu wemunhu. But Jesu wakatora mavu. Akaisa kumeso yemunhu. Akamuti enda undogeza. Munhu akadzoka shiona. Anoporesa ndi Jesu. But Jesu anoporesa wakaita a prophetic instruction. Enda undogeza kurwizi Siloam. Bible rangu rinoti muna John chapter 9. Siloam means to be sent kana kuti kutumwa. Which means munhu ari kuendeswa kumunhu akatumirwa nyaya dzake. So mvura painosvika kumeso ibofu yekuSiloam bofu rinoona. Why mentioning river by name? Jesu vakadi kungoti kubofu geza nokuti ndakuisa mavu uone. But Jesus said John chapter 9, go to river Siloam by name. Names are so important. Mazita munyika yemweyo ane nyaya. Jesu paguvara Lazaro akati Lazarus come out. Dai akangotara izure kuti come out. Vakafa vaimuka vese. But he mentioned Lazarus by name. Thank you so much if you are ready. So if you know the name. If you have a name. Bible rangu rati. Herod now is dead. Herod now is dead. Kwakafa na wakawanda but mwari vari kuti there is somebody, a specific man by the name of Herod. Here you watch, Herod now is dead. You can go back. Herod now is dead. But there is a specific Herod. There is a specific man called Herod in your life. A blockage. What about Mari Amuvise? And this very Mari Vachamuvisa say. And this very Mari Vachamsudrusa say in life, Marco. Just hold the glass in the right hand and begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus, upon the names I've put in this class, Father, in the mighty name of Jesus, anyone born of a woman who drinks water, anyone born of a woman, by the reason of the anointing upon my life, let these people be removed in my life. Anyone standing as an agent of the devil, like the man who was standing in on Mark chapter 2, being a blockage, may these people be removed. May these people be removed. May these people be removed in my pathway, in my life. Those against my family, those standing against my family, those standing against my finances, those standing against my career. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I thank you, Lord. I worship you. In Jesus' mighty name. I send the ministering angels, the angels of war, to take charge of this matter in the mighty name of Jesus. Amen and amen. We are going to do this. We start today for 3 days. So we are going to do it tomorrow, that's Friday, and Saturday as well. Every morning to get this kind of prayer. 2024, it's a high time Taneta. 2024, it's a high time Taneta. Yeah, you can write your prayer request to inbox Sister Esther, it's fine. So after you've done this type of prayer, is I will close. You pour it on the ground, speaking the same words. So what about a glass? Speaking the same words, you pour the water on the ground. Kudenga kuna mwari unonzwa mina matevana. Kudenga kuna mwari usingafarire kutambudzika kwevanhu. Kudenga kuna mwari usingafarire kuparara kwemhuri. Kudenga kuna mwari ane sisine rudo neupenyu hwevana. Kudenga kuna mwari ane nyasha neupenyu hwedu. Ndiri kunamata andizive situation yari kusangana nayo, but munamato wangu mangwana nanu mwari ngaatiwanire nyasha. Mwari ngaatiwanire nyasha. Everyone standing on the pathway to bring shame to your life. Wese ari kunza kunyadziswa muupenyu hwako, wese anounza kurwadziwa muupenyu hwako, ndiri kunamata mangwanani ano sevarume vanga vakamira pagate, padoor vachitarisa vanhu kupinda.
may they be removed like a stone. Riripa guara Jesu wakadzi vari kuti ndiani angaribvisa, because it was a large stone. Zvimwe zvacho zvinorema, tinoremerwa, hatina simba rekurwa nevanhu nekuvabvisa pavakamira vachitirwisa. Asi tatuma mashoko munyika imweya. The word of God is God. The word of God is power. May God bless you. May God protect you. May God favor you. This is my prayer for you this morning. Favor upon your life wherever you go. Mwari vakutungamirire vakugonese muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you people. Bye bye. Tisangane zvakana mangwana on this prayer to remove my obstacles, matombo vanhu vakamira mupathway yeupenyu hwako. Svika paunoneta nemama situations. Haungarambe uri wekuchema. Svika paunonzwa anger in your spirit. And pray for God intervention. Nokuti dzimwe nguva vanhu hatina simba rekurwa nawo physically. Asi Mwari wedu isimba. Iye anyadzise, iye wakatendeka. Baba ndanamata muzita ra Jesu. Amen and amen. God bless you. Bye bye. Thank you so much. So you can go out and pour out the water and declare your word. And join me tomorrow to eat my same prayer.